Pachipiyaniso, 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 Iwo wakatora Yesu voenda naye. Pachipiyaniso, Iye akaenda akazvitakurira chipiyaniso chake. Pachipiyaniso, Achinanga kunzvimbo inonzi Edenya. Pachipiyaniso, Kana kuti Gogota nechiHebheru. Pachipiyaniso, Ndiko kwavakanomurovera pachipiyaniso iye pamwe nevamwewo vaviri. Pachipiyaniso, Zvichiti uyu uku Yesu ari pakati. Pachipiyaniso, Uyezve Pirato akanyora chiga chemhosva yakanga apomerwa. Pachipiyaniso, Ndokuchiti chinamatidzwe nechapamusoro pechipiyaniso. Pachipiyaniso, Pakanga pakanyorwa pachinzi, Pachipiyaniso, Yesu weNazareta, Pachipiyaniso, Mambo wavaYudha. Pachipiyaniso, VaYudha vazhinji vakarava chiziviso ichi. Pachipiyaniso, Nokuti nzvimbo yakanga yaroverwa Yesu pachipiyaniso yakanga iri padyo neguta. Pachipiyaniso, Mushure mezviyesu zvaakaziva kuti zvose zvaenzana akati, Pachipiyaniso, ndaomerwa. Pachipiyaniso, akadaro kuti zviri mumagwaro zviitike. Pachipiyaniso, Pakarepo painge pakadzikwa mudziyo waiva uzere newaini yaivava. Pachipiyaniso, Naizvozvo masoja akanyika chipanji muwaini. Pachipiyaniso, Ndokuchibayira papfumo achisvitsa pamuromo pake. Pachipiyaniso, Kuzoti Yesu adzuta waini yaakati, Pachipiyaniso, Zvaenzana. Pachipiyaniso, ndokubva kwatamisa musoro. Pachipiyaniso, Orega mweya wake uchibva maari. Pachipiyaniso.